Chakwe chapigirwa nemauto. Afambire matekwa vahala mboloko. Wacha. Ndagara ndinopina unge bhatani. Dhuma namukoma Fantani. Aiwa vaudze kuti ngetani. Vaudze mauta ari pamishani. Shaingo maumadota uya chaipa Khonangale velemu ngani saiza. Wa kabuko mkomonda pinda nemango manina ndimbo wanza domo. 4 ndopinda 4 ndinovashandira nengoma kwanike godobori. Mauta habe megulu but wona Fantani waka rova blue sa. Vaudze ndokunga so ndine Kongo. Ngoma dzarira kunobuda kuKongo. Khonangale ukafanike bingo vaudze kuti ngoma kwete maroja musazosaiza kusaiza masoja nekuti mauto chakwe chapingirwa nemauto ndiri gedha ndimbovhura John wona Fantani vakatorowa red ngoma kutomhanya need for speed mauto tiri kumberi titorika ahead zidere ipapo ndakamechesa ikapo inosofu ngoma Fantan massive and crew. Yeah, man. Watch out for this youth. Amauya Khonangale kune timu yangari Cup Clash 2023 ndofuna makamona vanhu hope vaitaiwa ndiye angaifanana nebhima what but unfortunately yakana nambida. But this year watch out for Khonangale. And support mfano wangu Khonangale. Right now tonight at Chill Sport Zompinza pane Redeem which is coming out this year. Ribuda very soon. Go to the chat on the tank. Sawa.